Trending today is a post on X at Malowe. He posted a picture of a school shoe and captioned it, "Akuramba kuenda kuchikoro hanzi vamwe vari kunditi ndakapfeka fan cargo." When they show me the picture, so even the adults who commented on this post shared the same sentiments with the child. One user commented, "Even if God himself told me to wear this, I wouldn't have daitika madzironge jona." Whilst others went on further to ask what parents will be thinking when they are buying funny uniforms and stationery instead of regular and normal stuff for their kids. Unaona bhutsu yakanaka obva anongera mwana fan cargo zvake apa kuzorova serious achikutambidza bhutsu kutipfeka. So the conversation went on to how these funny school items lead to bullying when one commented, "But this leads to bullying, honestly. How can you make a kid wear this if you can get a regular one?" But with the difference is small. So it ended with people commenting on how they were subjected to bullying in school due to their oversized uniforms, funny shoes and stationery. And now we are adults, we have our children. If you saw the sugar, Taisa pa DP, you can tell us what you think. Sometimes Maria Musani abo ndakashaya kuti ndochinja kupi meje mwedu fashion kuti uende ku fashion unoti ndikuda kucheka skate vaive vasingazvide but vabereki musadaro chokwadi. Inini manje weekend mawana I still remember ndichiri ku primary then ndobva ndatoratidzana namama kuti mama dati munditengerezve ndoda kuzvipfeka pacivics then ndobva ndaenda kuchikoro ndakatanga kushaina ndichiti then ndiri 50 cents ndakapfeka sa 50 cents kozana 50 cents ndaipisa zvakazouya wangu nanhasi totonzi 50 cents kuzokuwa nickname yona. This fan cargo ka iya ndingambopfeki. It's either mukatondifosa kuti ndiende kuchikoro, it's either ndikugara muroad ndozodzoka nevamwe kumba pavanobuda because class match amumbodzidzikira, especially the backbenchers vanenge vatori newe hautomborina mufaro. Weekend akambotengerwa rimwe trouser raipenya so achameshena hangu shop yacho trouser raipenya iro vadheze vachesaibudisa zvinopenya ndakapfeka kahwani. Kune mamwe mablazers anotengerwa vana ari form 1 zongonzi ngangosvika naro kana form 6 chaivo. Mwana ari form 1 anenge ane blazer rinenge richita kunge rine matombo muhomwe so risina kana shape mwana achitonyara but musadaro vabereki so